Kudaro nezwa kuma. Yei, yei, yei. Ai, akomana. Ai, munhu ana titi chokwadi. Ah, munhu ana titi. Ah, mai. Ai. Mana nyimode. Ah, ndisina kana chanambo tanga inini kutangwa nomwe munhu kudai. Ah, kuta murwi kudai. Kumana. Kumana unhu wakaoma kumana. Ndiani kwandidaisa ndigara bamba. Mai. Shit. Ndiro ndichindotora zvinhu zvangu zvandakarima ndichidikitira kumana umwe munhu atoparadza. Patosara malenzi makazvo. Ai. Ah. Ai, ai, mama munhu ndikamubata ka. Enda kuti nomboti anomuweza chende. Ndikaenda ndibude munhu anogona kudzoka. Munhu ya, vanhu vanoita zvokutengesa. Hakuna munhu utsinye kubva kuti mari mwana. Hakuna mbavha yakadai. Vanhu vari kuhodha. Ndo vari kuuya chiba muno. Ndikaenda muhandire. Ndichamubata one day. Ya, zvipere mhusha. Izvi, ai, zvazvipere mhusha. Mai. Ai. Haka. Ndinosvikirwa bambo newaridzei mumunda. Havabata havo havauya haoba nguva dzine dzaahauyi. Ndaane time yowe. Ndaane time zve ndichindouya nguva dzinedzi. But ndinogona kusvikirwa futi. Havabata hakuna anhu. Vanhu hakuna. Haizizi. Izine. Ah. Nyimo dzakaite dzakomana. Apa nini nyimo dzinyoro ndodzifarira sei nenzungu dzacho. Haini kana magwere manyoro ndinotomada. Mai. Nosvikirwa ba. Mbonoti hakuna ari kuuya here. Ndinatse kuchera. Ndichapo nyimo dzacho. Izvi zvacho ndinototi ndogara pasi. Ndochidini. Ndochidzikuye ndikaita zvekutanga ndachera ndikatonongora ndosvikirwa tsandapedza. Ndozopedzisira kubva. Ai. Ah, nyimbo dzakaite dzakomana mai wee. Nhasi zvangu ndinonakirwa komana nemadira ndinodziita dziri nyoro. Ah, andizodiba dziya dzinotengeswa nanhu dziya dziya kuti nyimo nyimo dzaoma. Idzo handidzidzikani. Ndinotoda idzi dzinyoro idzi. Ndodzandinoda. Ah, ndinodzida. Dzinyoro ndodzida idzi. Kana nzungu dzacho dai ndasiya ndanatsa kuti. Right. Ndiwe gonzo rangachitora zvinhu zvangu zvese apa. Gonzo rangachitora apa mukadzi iwewe. Ai. Ndinotofunga kuti murume kane zviwindi zvakadai. Sorry yenyu basa. Unoze. Time yatairima imimi maimodhera. Handizi muchizviita masle. Uyapa. Mira. Uyapa. Mai. Ndiwe paradza nyimo dzangu iwewe. Mukadzi iwewe. Sorry yenyu. Sorry yenyu. Ah. Sorry mukwasha, sorry henyu. Hamira, nhasi ndakugadzira. Ai, kwasha sorry henyu. Kudai su? Kudai. Kudai su nyimo dzangu, kudai. Kwese. Ndiye kuti nyimo dzinyoro ndodzifarira kwasha nenzungu nyoro. Mai kana muchida nyimo nenzungu nyoro ka, munotenga handiti. Zvimwe kutopedza wani, apa pasara malines 4. Dei ndisina kubata, muda kutowaridza. Maita ndowaridza. Sorry henyu kwasha, kwasha sorry. Iwe. Utoita zvinotoda. Handitauri newe wakapfeka. Ndoda kuti ubvise skate usari netop. Ndozotanga kutanga kutaura. Bvisa skate uisa apa. Usese skate yako apa. Usari netop chete. Kwasha. Bvisa skate. Usari netop. Ndozotanga kutaura. Tishataura zvese. Uri pedza nguva yangu. Tishataura. Tombobvisa skate yako usari netop. Handitauri newe wakapfeka skate. Ndozotaura newe wakapfeka top chete. Madaro neiko kwasha. Shuwa nekurima kune kurwadza kunoita badza kwako. Vamwe ndivo kungoya kotora neroko. Zviri kako skate yako. Kudza skate yako. Sapo. Ya. Skate yako. Saka madha imi makatokwa. Mira nezvisiri. Mira zvakana. Mira zvakana kamadha. Saka madha imi maimbofunge imi. Ndaisina kubata imi aida kumboti zviitwa sei. Kwasha sorry henyu. Sorry henyu kwasha. Munoziya kubva. Kumbobhadhara bamukwasha. Munoziya kuti ndakarwadziwa musano wangu tange uchastroke nekusakura. Imi munopa makuya. Ndada nzungu nyoro. Ndada nyimo nyoro.
Temi inotorwa minda kuno mune musingabatike. Aiwa, isusuka. Madam twene laka. Senge first day ndakasvika kadenda katokubata ikaka. Zvananditi tonzwa kamadza ka. Na ndakatoshatirwa ndandone hukasha nyoka ine huturu chacheko. Dimana I'm sorry. I'm going to go to the house. I'm going to go to the next one. Next time I will be footing.